Guys ka akandoka nonzika live andi ngataura nechokwadi ka kana mauya kuri kuhoneymoon namadam wako muchangori manyuli words anditi muchangochata muchangororana mobva mauya kuno mwana anozvarwa ka panotozvarwa murungu apanozvarwa bhunu remwana anditi bedroom inofanira kukorekta zvimwe zviri wrong pavanhu so masviwa maziva kuti pana mwana wekuti wakamutarisa unotongoona kuti iri sangwe mwana uyu akaitigwa musango uyu akaitigwa pabasebed uyu sorry henyu sorry if kana kune munhu aofendewa I'm really sorry anditi but ndoda kungopa umwe munhu shungu kuti aiwa you can afford this and you can make it, you can do it. Muzukuru wasekuru saying. So here, ndichida kuti a big shout out kuna Kosi Rules. Kosi Rules is the one organizer who made this possible kuti tiwano pekurara panapa pa the Odessy and so Kosi Rules, a big shout out to you my brother. Did you know kuti Kosi Rules is one person promoter ma artist, is one person anopromota ma ghetto youth zvakanyanya, anopromota vari kuda kusimuka kuti vasimukewo anditi so ndichiti a big shout out to you my brother Kosi Rules Igwe Kadoma anditi right, thank you very much. So this room I'm sleeping in today here at Odessy hanzi inongova standard room. This is not even an executive room, it's just a standard room. Imagine standard room yakadaiwo. Starting from here, there's a chair, there's a workstation. So my mind neta kuda kushanda, I can sit here, put my laptop here, there's a socket here, my gates, here four corner ne round. You don't need kutsvaga kuti manje ndine four corner ze round ndichaita se zvese zviripo uyako iripo anditi here at this table pane kachair kakanaka. This is the chair. Can't stuff. This is beautiful anditi. This is beautiful. There's a beautiful table here. Coffee iripo, heater iripo, there's a bin yekuti munorasa utumarara otumwe turi reasonable anditi tumarara turi reasonable unokarasa apo. And here as you can see there's a pane AC inotoshanda AC yoyi anditi inotoshanda this AC. Here as you can see pane right light here anditi kana wauya namadam kune light riri kuleft iwo pamwe wakuda urara unodzimara ako munenge makadzimare mudenga. There's a beautiful light here rakanaka side bed light. I think ndo zvarinodanwa chiitwa panapa. You can connect your charger wobva wachaisa phone yako and same applies that side. And also there's something else. Check my sideboards. This is beautiful. This is extremely beautiful. Vakomana iyi ndo inonzi life. This is life and mchibve papo ndichazopesa nebed because bed, this is the center of attraction. This is the main center of attraction. So ndichazopesa nebed. So wabva uko this side also kune zviriko sideboard pane maremote aripo. Ngatimboita zvinoitwa apo chagonere zvinhu hazvidi kuona vanhu apa ndogo katemperature kototanga kuchinja. Okay, so here you can see even the art here munomu. This is beautiful and this is a frame, but mukati meframe ndo makaiswa this thing. Same applies that side. Kuno futi kune light iri same light seruko and this is the light rinotochinja. Okay, ndo futi anobatidza denga. Everything working and everything is in condition, working nicely. There's a curtain here. Check. Shamwari wonao shamwari. Pana vanhu vari kurarama life wakuma. Zvatokarara this room ka. Wegonatsohwa kuti ndavata kana madzikirira abate mupa mune maketeni akadai. Zvoti zvitukwana zvipindi munomu. Zopinda sei mune keteni rakadai. Zvimwe zvinotopinza zvitukwana maketeni enyu chai.
Aya regai ndinakirwe zvangu nelife. So ndozva zvakaita. And then here pabed, bed riri kundirwadza ungokuratidzai zvakangodaro. Okay, you can bring it this side. Ndozopesa kutaura nebed because ndo bring it this side. Bring it this side. Panapa tine television and there's a television ine DSTV. And DSTV iripo, television iripo. Okay. DSTV. Okay, that one. Was mentioned out one munge muri munoziva kuti zveshuwa zvinodi. Ndikubatidzire munatsoona zvinodi zvinoshanda EDS. Andini EDS I mean rotoshanda zvekuti unotoona wega kuti no it's working. Na MTV ndibigiko kwete big man kani pana anonzi big umwe asiri vanhu vanenge ngofunga big man yato then auziye ameno iyeyi wachona mamoni chakakosha ndechoti ndiriko kunokwa. So this is how it looks like, and if you check kumsoro, you can check kumsoro, check at the ceiling. This is beautiful. This is a standard room. Do room yachona yakachipa inwe standard room, but look at it. Pane mamwe hotels mahombe atona ndakatomborara ndoziva executive yacho haitosvike anywhere near this one. So this is how the roof look, the ceiling looks like, and these lights here, these beautiful lights. How many are there? 3, 6, about 9 lights. A beautiful view, and beautiful lights. So pana HD mirror. Randoda muone this HD mirror. This is an HD mirror, and HD zoti ndakamira panapa ndonatozviona bobo bolato stereki. Ndonatozviona bo kuti handini chibaba kana step unoziva kuti confidence unotowarara munomuka wageza musha wama ndoda kuzokuradzai wega utanga kuona wega kuti aiwa unoita confidence zekuti life inotanga kumeka sense anditi guys kana mazogara iyi ndo inonzi mibhedha sekuru vanhu vanonakirwa nditi iyi ndo inonzi mibhedha yekuti kana newewo unatsonzwa wega kuti takarara pamibhedha nditi yes, okay, ndiri pabasa. Alright, come close. So bed rachona onai mapilo aripo, these are continentals. You can see with this asiyana ne andakatenga kuvakomana vemuroad. This is different, and these continentals I'm sure they are imported, and akaita kubva kunze achiuya munomu kuvinga iwe kuti uzomarara. These are pillows emunomu and continentals. Ndasingatoizwa ndatomwa kuti macontinental ndo anoenda kuseri, panapa akaigadzirwa ine another way diki ndo kuseri, continental kufront. Then this this is beautiful. This is beautiful. What do you think? This is the headboard. Quality, high quality, and headboard. Color chief brown ere beige, cream, menu beige kana creamy papa. Do and yaka natsorowa neka glass ke golden side ka glass ameni glass. Yeah, this is beautiful. Bed wacho now you queen size king ameni queen size. This is beautiful. Aunatsonzwa kuti mbedha chacha. And here pane chichester chakuti ichi chonje mene ikoko mochiziva chunu ichi anditi choti munokwanisa kurongedzera zvinhu zvenyu mukati mechunhu ichi anditi chochichi mogona kugara futi semacouples anditi vese vasina madzimai vana vadiki vharai nzeve anditi ichi chinoshanda futi chinoshanda icho chine basa rimwe rachinoshanda mubedroom ichochi chine zvachinoshanda ichi
handiti ndatodzidzisa sasekuru musangozochiti machiona muchiregerera mukauya kuno mombochishandisa ichochi. Ndina anonzi Kundai Chitima anofarira kuona inoyi Kundai Kundai kona yake iripo iyi right panapa is a check this verse check this is beautiful, this is beautiful. Ndozvakakangogarira chete akaka akasike kuitisa chimwe chinhu ndekangoisa vhasi iro mubedroom munobva manaka ona munobva manaka golden color yae golden see everything ndoona kutoti panapa there is kawardrobe kenyu kekuti munokwanisa kuisa zvinhu zvenyu kana muri panapa muri mukadoma for some days madhamu wauya namadhamu vano offloadawo mabhegi mahenga arimo then wotodi handiti. So ndozvandati ndikuradzewo panapa mungazoti sekuru saka tiarara kupi tikaenda kukadoma paOdessy paripo this is the best place kurara muno mukadoma. So handei ndimbondokuradzai panapa. Do you believe kuti panotori nedhoo ipapa? There's a door here rekutoti unobva watopinda mubathroom. So this is the bathroom area yandoda ndinge ndiri ndinokuradzai netoilet handiti. Alright, so this is the bathroom and toilet yemunomu. You can see kuti matiles akaita munomu. This is high quality. This is high quality. This is high quality. There's a shower here yekuti munenge mune shower yenyu, a beautiful shower. This is a beautiful shower. Hot and cold water munozwana munomu. And also mabva ipapo there's a HD mirror. This is an HD mirror. This is beautiful. Kozotiwo kasink kachona. I think muri kutoona zvakarongedzeka nezvese zvingada kushandiswa munomu. And there's a toilet. Hey, check. There is the toilet. So ndo mamirror amakadi, ndo mamirror amakaita mu bathroom and toilet machona ndo zvamakaita izvi. So what do you think about this video I'm making today here in Kadoma? What do you think this lodge, this room, and this standard room yepano pa the Odessy Kadoma? And you can write me ku comment section kuti munofungei motiudzawo kuti munofungewo nezve this lodge here in Kadoma. From Uncle saying the only Zim Uncle, scientific proof. For now, much love.